Tanga ndechikuziva kuti zvese zviri kuitwa munyika muno zvakanangana na2030 pakuti patosvika gore iroro vanhu vose nyika inenge yasanduka kuva yatoti muchirungu upper middle income, zvichireva kuti iye zvino kana uchiti munhu ane $100 kurarama pamwedzi 2030 inoti ko munhu woga woga ngave at least ne$3,000 mumwe make ndochokutanga. Asi kutaura kokuenda usina kutaura maindiro zvinonetsa. Saka hurumende yakauya nechinonzi National Development Plan here. Anditi ndokuti tofamba takadai. Saka nyaya yehumbe upfumi mabasa ndochokutanga. Saka upfumi muno muZimbabwe tine upfumi hwekumining neupfumi hwokurima. Nhamo yanga iriko kuti tinoita ma5 billion oga gore roga tomatora tomatsveta kune dzimwe nyika, vana South Africa, vana China. Saka ndio vanoita mabasa ivavo. Saka kuti mabasa aitike ndichokuti kana waita mari yako, shandisa mari yako kutenga pano muvakidzani wako, iye uita mari uita vanhu basa. Iye zvino zvaita sei? COVID yakakashata, yakatiurayira vanhu, asi pane rimwe zvanga kanakira. Pakavhariwa mabhodha paya, vanhu vakaona kuti maiwe kuti ndaitora cabbage kuSouth Africa ndofa nezhara, nokuti vinhu paKoberi vanodliwa. Maonyeni ndofa nezhara, matomatisi ndofa nezhara. Chakanakirawo ndechekuti pakazotanga kuvandudzika kuagriculture, taishandisa senyika ino $300 million gore negore, asi gore rino iri takada 2.8 metric tons takaseva mari yemuZimbabwe. Mabasa vanhuwo ndokutanga kuona kuti maiwe makambani anga avhara ende mabhodhi avhariwa, zvinhu zvoenda mumasitoro, mabvunzo wakanaka kuti saka zvino muzvitoro mava nezvingani. Pakupedzisira kuverenga kwakaitwa neMinistry of Industry and Commerce taiona kuti takabva kumakumi anoipa percent 40%, makumi mana, iye zvino tava makumi manomwe. Zvinoti ukaenda muchitoro unoti izvi ndozvomuno zvandotenga muno. Tava nezvakawanda zviri muzvitoro zvichireva kuti pose paunotenga pane munhu basa ravachengetedza. Ndo zvakuitika. Asi toda kuenda kupi? Isu says by Zimbabwe toda kutoita unochi over to over 100 to 100 patinogona. Where we are good tinofanirwa kuti 100%. Patisingagoni tiri kuma 50%. Asi nguva zhinji tiri kumakumi manomwe pazana 70%. Ichitiko ndo patonzi apa ndo panofamba nyika yedu. Zimbabwe inoi isingatori zvinhu zvainokwanisa kugadzira. Munhu unotora kuSouth Africa mangai mufushwa nemvura chaiyo izere muna Zambezi kunotenga uchishandisa mari yeUS kana domastisi kana samusa rogadzirwa nambuya vangu kumberengwa wodogadzira woti hausvodi. Ndio pane nyaya dzacho izvozvo ngazvive muno kuita kuti cotton voku vanochema kuti mapuraizi adona, nokuti muri kungotora donjezve rakangodaro richibva mumunda roenda maChina vogadzira hembe youya ichiita $20. Iyo imari yako iyoyo. Donje ngarishandisiwe kugadzira hembe dzomuno. Kana togadzira kumombe, shangu dzatogadzira dzoenda kubhata dzogadzirwa kubhata, dzogadzira glue, zvose equipment. Mining yedu yeZimbabwe inoti 12 billion by 2023, asi mishina mizhinji inotorwa kunze kwenyika. 70% yemishina inoenda mining inotorwa kunze kwenyika. Tinoda kuzvisandura izvozvo kuti zvinzi 70% inogadzirwa muno.